Idya mabhanana. Iyo, nhasi ndandisingadi izvi. Unoda chii? Scuba chaiyo. Ah. Scuba. Scuba ndoichi izvo izvi. Ndovane utano achidya mabhanana. Unokundana nenini huro yangu iri kutaura zvimwe zvinhu. Andingatokubikira tea. Maybe ndingatoita zve. Ah, ah, zvegwina mutsipa ndo zvandisingatomboda. Isa gwina mutsipa dzako. Isoko, isoko zvikatizvo handidi pa izvi. Tikamabhanana ndikuudze nyaya. Nyaya yakanaka here kana kuti yakashata? Iwe wakatarisa face yangu, wakatarisa mundu yangu uri kuona kunge yakanaka here kuti yakashata. Aiwa unongochinja ka iwe ndokuziva. Aiwa ndichinja kupi? Kuita weshatu. Yeah, guess, just guess. Ah, nditaurire. Aiwa kana idya uchidya banana ndikuudze. Ah, ndatoita stress. Siya izvozvo mhani Shemba ndakuinvita panapa ndini. Kuti ndikuudze kuti ini naBalindi tave right. Hmm? Ini naBalindi zvinhu zvese zvave right. Huh? Wafara ka? Eh kaka, ndonyaya dzandoda kunzwa idzi. Eh aiwa zvinhu zvese zvaright. Ndinatokuinvita ndikuudze kuti na tave right. Handiti? Because most of the times vanenge vari kunoku. Ende takataura a lot then I decided to give him a second chance kuti zvinhu zvedu zviite sei. Ah, Zviite. ah, ah. So Mira, mira ndikubate pauri kuta second chance apo. Murume wako haataurirwe kunzi I've given him a second chance. Murume wako Imbosiyai kana waka zvinhu mira, kana wakamuregerera wakatomuregerera. No second chance. Ndizvo. Aiwa right ipapo ndapanzwa. Saka ndiri kuti ndozvandakudedzera. Mbuka zvokuti. Ndanodziporesa. But my worry is Balindi vane vana 2 zvaunotoziva iwewe. Vakomana futi. So pazvinhu zvavo manje inini pane pandinobva here panapa ndichinogara pamba panenge pabva Mailindi kunzi Mailindi vaenda indobva here panapa ndichinogara panenge pano paimbogarwa naMailindi. Inzwa ka Samantha, iwewe you are a new wife coming to a new house, coming to a new husband. Saka unozviona sei? Nyaya yekutaura yekuti he pamba pake pamba pake pai hatisi kuzombokuisa ipapo nyange zvikaita sei. Wazvinzwa? You are not an old woman ka, you are a new woman. And iwewe tiri kutanga newe zvinyowani zvega zvega kubvira pamarriage yedu inyowani. Ningirikini musha wedu watichavaka nenew wife yedu munyowani. Vana vedu vatichazvara nemuroora wedu vanyowani. Saka zvekuzoti he unowanaka uchiningirina mumba tsaru unenge uchideimo.